And by the way, some of you maybe munotaridza kuti munenge musiri kunyatsonzwisisa nekusanyatsouona kuti which is which, handiti? Alright, by the way, my name is General Fire Colloso, Babaji Jumpashaka Zoita, Wejira, Wezara, Weja, Umagwasha, Umaproposha, Umafajapa, Common Yakuminata, Tanzania, Stata Maras, Matas, Bachina, Suisa, Chelamakuru, the Salaman, Salamin, Kona, Jermakuru, the Salan Jala, Palapera, and Batu Japa, Topa, Ninka Chaka, Jasul Tela, and my tutor, Chamara, Jasan, Maso, Chichita, Garaja, Matana, Matizano, was a sense of Kolo, Chito Machamako, Commander, so Pure Savata, gets Commodore Pastor, which in Nature Solo Sugar. That's my name. And all right, so Monakati love is the most beautiful thing. Say as now zotaura ndaitamba. Ngasungwe tichatutanga toitoi kuti kwezvera mari vazebwazvo ipapa unaita ngosara tati boy. Iyi ndo nhau yatichafambira isu seHAZ, Heart Breaks Association of Zimbabwe, nekuti zvekuvhiyana moyo zvanyanya sokugwara muno muZimbabwe. Tichatoda mabillboards pamugwagwa akanzi love is hazardous to health. Nekuti unoti wako antorine wake wacho antorine wake osakwandoshayo kuti kozvinoitirwei. Zizo wakavhiyiwa moyo takatarisa kudai. Kechaps vakamuvhiya zvekuti malava ayota nemalava ventricles zvakasara pazhe zvakati nyena. Nemazazana namazana ainawo Bill Gates. Asi wakangovhiyiwa moyo wani. Kokuzoti ini ndisina kana koini. Ini kana ndakuda kuzopinda zvefuti murudo. Ndichapinda nenzwara. Itsvo kana madhiodhunamu kana masmall intestines. Nekuti vanhu vacho vanowanza hondo murudo kunge maphilistines. All right. Saka tangoti tionesani tizvara. Ndinana tizvara ere panapa? Amuna tizvara, andina tizvara munomu. At least ndogona kuisa message yacho wasipo zviri right. So tangoti tionesani tizvara. Pamusoro pemashura enyama akazvara. Mashura aya makazvara tizvara. Wakazvidyira yake matekenya ndebvu rusambu makandidzwa nani nevhura muromo newake muromo raakamwa doro dai asina kurimwa izvo zvitaita nhimbe minda ireini rinorose ikarimwa. Tangoti tionesani tizvara. Pamusoro pemashura enyama akazvara. Zvichida manyara nekuzvara mashura ewa endo kuzongozvara. Saka tangoti tionesani tizvara. Pamusoro pemashura enyama akazvara. Linda yeye wakambondiramba achiti ndiri rovha. Kuda Joe Range Rover. Akazodzoka kwandiri apera semuzvere wembwa kuti chindiroora una ndapera sebopo ndatsukira kuora. Manje ndiri mupostori zvakafa zvoga handidyi. Saka tangoti tionesani tizvara. Pamusoro pemashura enyama akazvara aya. Munotogona kuungana zvakadai semhuri. Asi sei kungoungana zvakadai muchitora mari semhuri? Madiwo kumboungana zvakadai muchirayira mwana semhuri. Saka zvandatokuunganidzai semhuri, musara muchirayira mwana semhuri, handina kuuya kuzoroora. Mama akatotarisirai rugaba mundiro. Munogodai rugaba iye Linda wacho chingori gaba. Saka tangoti tionesani tizvara. Handina kuuya kuzoroora asi tangoti tionesane. Pamusoro pemunda unodai une zviyo zvakura kudai kupfuura zviyo. Ndosaka tati tingoonesane vane tizvara. Pamusoro pemashura enyama akazvara aya. Mashura aya makazvara tizvara aya. All right. Sorry, ndaona tu vamwe vakugumbuka. Anyways, I'm not andicharipedza because muri kugumbuka. Why muchigumbuka muri kugumbukirei? Asi pane vari kutya kuti yeugaba inotadza kubuda zvichinzi uri gaba. No, anyways. So regai titi musikana mutsva pachikoro pedu. Paakasvika musikana mutsva pachikoro pedu, pakaita bataibhuru parakurungai. Bwasimvia runako chero nomuroi waishamangai oti, uyu kudya wakodzeri uyu. Kana tine nzara tadii tangobika mungai. Taingoziva pachiuya zvipuru nyenye zvinenge zvivanda zviri kubwira munyisi pachikoro pedu. Asi runako Bwasimvia gwakati kandisa mapfumo pasi mutugudzi mudenga. Kuwaiva nakalaka zvekunaka unge chakalaka. Iwo wakati tamtaka mukaka kukakika kuti kaze munzwa wechikakaka. Azvaimboda hakata kana madzibaba kuti vati hakaka kuhaka kuti vaoneka mwana akakanaka kamanaka.
vamwe ndo vanoti Manford chakamurambisa naCynthia kusunga bhurugwa rake remuti wenyemba saanosunga mavhurusa akaemudzonga engwindi. Cynthia zvisina basa waisangosekerera. Oti weya munhu akaziva kuti pachikoro unodiwa manyawa anovira segombototora wanzwa chimera. Musi wepiri Cynthia kuchikoro ndokutorovha. Mai hwii nomureza wakaita siko chaiswa pahalf mast. Ko waisamuda ndiani kochero nomudzidzisi wangu weshona vamakuni vaitomudawo. Zvikanzi nhasi chidzidzo hakuna nekuti takamirira Cynthia hazotibati. Asi vamwe taingoti tikarovha zvonzi inofa kwako shamari imiri haifuriri vete. Cynthia musi wetatu hoyo Cynthia uya wadzoka pakufamba waita saanokurunga pakutaura tukomba pamatamba kuti chubwi senyumbwi inonyumbwira. Nzomba akati ndikalamanonokosi ndida kurohwa ichapisa asi ndiye akatozorohwa mari nesimbi kusvika umwe dzaburitsa rurimi kudai. Wese mudzidzisi wengopinda mukilasi waiti munozondivigirawo mabhuku angu kuofisi kwangu. Vakomana ine hasha dzakandibata kusvika ndazongobuda musanga. Ava mudzite zvichiri zvekudzidza koga here. Manje mabhuku enyu kuofisi kwenyu ndini chatouya nawo. Cynthia zvanga achaurayisa vanhu. Kusiya kwangu chikoro chosanga asati ambomukanda shoko ndiani. Kana naye wacho wanga asatozivawo kuda. Mugobera nesvondo ndokupera nchiruka chamboroti nacho mashoko ekumuzvira nawo. Cynthia, how was your weekend? Fantastic, thank you for asking. Pani ko kwaiwa kungotsvaka masvikiro kusvika kuti kushaya masvikiro. Ameno mweya wakapinda chikomana chekureba senyaya yekunyepa romuyo makuvaza kuti wakabvepi. NaCynthia zvedu tiri pasi pomunhu uruveri wechikoro tichizuva dzerudo. Zvikanzi naive Colloso zvauri waimboti Cynthia akabvisa nhombo kuchikoro kwaaiva saka kwaari unodei. Cynthia wakangondikanda mucheka kumeso ndikanzwa dama rakuti akakurepera. Asi mbama yaCynthia yakandinakira zvokuti ndaidemba ndipamba futi. Uduru muto. All right. So, okay. Regai titi kudenga kushanorobwa munhu, handiti? Yeah. Thank you. Vakomana kudenga kushanorobwa munhu. Zvichidai nendedze chandohope. Padando kutanga kwechiprofita chero chisina kundifita. Ndakaona ini kudenga kuine bako. Svingare shamhu dzine munyudzo munhu uruvere. Ngirudzi dzakatinda ndandadea pazvigaro zvinotefa kurinda masvinga. Chimpetu uya kumboimba Mwari achidena Mwari mubvunzo mukuru seng'ombe pamutiso ndakamuona achiburuka. Dena asi magogorosi wairobwa dziso chiremba kwechipfambi Dr. Love Matavire zvichinzi waita mutemarego wembada inomuseredzera nemhandara. Akomana kana zviri zvochaizvo zvandakaona kudenga kuchanorobwa munhu uku. Wairobwa asapo achiuruka zvaisetsa ndibhiyata wokwamangete. Ziso waingoringa lobhengula asi ukazopfava naye lobhengula wacho utopedhugwa. Asi rake shoko mwana womuzinikazi waiti ndaizivirepi shugwa kumana nyika ndaisambodawo kutengesa. Dzaitova nemhando shamu yandichatondoraini ilongitudinal cross yakakwapaidza sekuru ndunge vakomana emizha yaihwisa tsitsi. Kuna matanda aidaini sifasi moto muzhinji mashakada vachitokushagada vhudzi vachidzura vachirova gumbo rimwe. Dambudzo watinetsa Leonard Dembo zvekudena makuru ndo zvaakarobwerwa. Tukuya akangofira ndiye kuti zvichinzi ati koso riri chimbosha chimwari kuno kwakusi kunotori. Vakomana kana zviri zvochaizvo zvandakaona. Vakomana kudenga kushanorobwa munhu uku. Robert naMugeni zvikanzi vakomana imai vepindimi wandaida kutanga. Iri pano mbomai saka chitombotanga ine kupombana. Paakangonzwa yavambwa wezaka wakadii kuti nyorera tsamba kuti kuno kwaita bhebhi rakanaka. Wakanga utotamba muchongo yokare munhu uruvero chikwapaidza chitende. Vakomana kana zviri zvochaizvo zvandakaona. Vakomana kudenga kuchanorobwa munhu uku. Kumagumo ndakazoona zverimwe svinga netyava dzine masava echikwenga zvikanzi dzisiya dzakadaro idzi dzakamerera twaba mungwena nachamisa. Vakomana kana zviri zvochaizvo zvandakaona. Vakomana kudenga kuchanorobwa munhu uku. Sudi muto namba 00. All right. Constraint of time, maybe. Akabata nguva yangu ndiani. Nguva yangu yakamira seiri right. All right. Zim danzo. Muno mamuna mafanzi danzo masala dega. All right. Anyways, rega ndikoite. The poem is called Zim Danzo anditi. All right. Zim Danzo. Vakomana isikwedu kune Zim Danzo.
vakomana vanotekenya marimba dzerudo nedzekutandadza nziyo vachitsetsenura chaungatosvetuka kunge jedhi ratsikazi mberi nomoto hauite conquering shumba redhu rejudha maisa for a princess and lion and lioness hagam kutsenga mangoma kunge bhabhuriga mukoti nongotandara wana jalavugo mungashorei kutamba chiramuna wingi dhii vainguvhurira pose pose vakomana emandidi nemi satoki ndichatotevera ndomene nokuti wakaenda nenyika kasazodzoka mahwindi vo nemiridzo pamishikashika handirevi nhema izvengoma idzi vanongotsikatsika muchida zvamanzwa anounga uye unogonzokera kalasina seusiasi senyuchi mukoko kuunga zvamanzwa anodzova sembada uye ugona baba vadhivhandi vaya vakumboimba mawayawaya gore riya girinedhi nabhazuka indazobvumba kuti zvimbambaira tima kwikwicheru chiva zvonzi ndauna musikana anodhonza ngoro pada kwaionekwa chivakashure munoti chimwe chingambova chii kina wesina wayase triples plea for wayase atadandagwasekekasvatkodasaro yes akutadza zvangu nekuti hwisisa chijomasi vakomana munoti gonera senizimu dhanzoro inotinakira kusvika kuzvigumwe uri pisignari wevakadzi munoti nyimirei hamusati mariona vakomana vacho munongonzwa imi wezhira wezara wezhoweza shikerebere yezvamu shikerebere yaisho raskaleboro raskalbred uye wakumboimba tokwe mukosi pamafachampaya havangaperi vakomana vacho igurumwandira iri bhiza saka rinoda mutashi enzo aisha winza chingomatopinza jamaster hello mwari asi havangapere vakomana vacho igurumwandira nembiri ngaisvikewo kunana muzvina marimba vedu oskidi weda zvinotengwa dj bonja muna ponji maloteina dj fanda ntongobatanidza lingi manbod islam simba ngoma ndiyo basa ngaribatwe Pattern fabulous commander, don't get twist. Love is the most beautiful thing. And the whole language that we can speak in the type of mutual understanding with our spouse. Remember the silence is so fake and say no to domestic violence. Mr. Greetings in the name of the mighty majestic, the ever-living, the ever-sure, the conquering light of the tribe of Judah, the one who sits by everlasting throne, holy man, King Selassie, Rastafari, so you move to the yes, ladies and gentlemen, my name is General Fire Kolomba Jujum Kasha Kazeta Wejira Wezara Wejo Mabasho Maproposho Mafaja Comania Kuminata to all the ladies and Marazma Tazma Chamber Sinazgisa Sherman Makuru Salon Salamini Kori Kona Java Makuru Salon and Jalabella Japa Chopa Menga Chakabaya Jasukila Member Tinda with Jamara Jasakara Masoko Jiteta Parana Matana Mateza and Gorosa since the college of Matamago of Pure Tapata Pastor with Teenager Solo Sugar from Gesto. And okay, problems and gentlemen, sorry, ladies and gentlemen, sorry. All right, so sorry, I'm worried in any time, so I wanted to say something because ndine kwati kuda umboti 1 2 3 I think zvandiri kumhanyira zvacho zvine chokuita nekuti tizosangana futi takaita sezvatakaita zvanditi and I'm very much happy kuti kana pakanzi poetry unonyazoona kuti mapoetry zverudo nepoetry vanayo ndikunyepei ambozvomberere maoko kana ewedu mana mune rudo nacho chonichi zvekuti tikaramba tichipusha ka ndauda tasvika patiri kuda kusvika. I'm seeing here my sister Bashi, she's here. Hey, don't be such a bad. I'm sorry. All right. So ndikuda ngoti nditaure something one poetry. The problem is why zvichita izifi maybe vanhu vari kuita poetry hatina zvatiri kuita. Makambozvitarisisa tiita izifi vanhu vasina zvavanobatsira, so vasina zvavanonyatsoita muupenyu kana kuti vasingadiwe nevanhu nekuti we can't go unonzi kunational sports zvotigodedza vanhu kuti we have poetry. Handiti vanhu vanoti iwe ngodedza national sports kuzoona kuti topenga. But it's not like kuti poetry inoshata or whatever. Handiti it's only kuti poetry haitererwi nemadofo. Izvozvo kuti hamungaite nharo nenini zvakutaura izvi. Poetry haitererwi nechii? Nemadofo. Haisei madofo, haisei munhu asingazive zvaanoita. Music iri nane because munhu anogona kungouya onakirwa nebhiti odzokera kumba kwake achirova mukozodo wake. Handiti but poetry manje kune vanhu vanoziva zvavari kuita.
So vanhu vanoziva zvavari kuita vanofanira kuita vashoma. So don't worry about kuti taifanira kunge tichizadza stadium toti kune show yepoetry izvizvi vanhu vakazara munational sports vachiti no hakusiri kokwedu. You find out kuti in the next coming few years kana mukaramba muine rudo nepoetry seizvizvi kune pakagara vanhu vashoma shoma une show seizvozvizvi just few people vachikuona mbinga dzako 7 dzinenge dziburisa 1 million wozoti tokuenda kumba ne7 million ndachipefomera vanhu 7 sivese vari kubhadhara mita per person. And inini zvangu ndo dream yangu handisi kuda kunyanya kuita mhombe yakawanda stereko fuchi ndiri kuona hangu kuti vanhu vari kunditeera zvekudaro it's okay, but when it comes kumashows ndoziva kuti havauye saizvozvo handiti vanoda kungonakirwa nestuff. So musave worried kuti hanzi zvichazoita sei tozodii poetry haisi kunyatso make sense and stuff, and even try to be outstanding poetry kwacho munhu atutaura try to be outstanding. Chinhu chega chega chaunoita kana ukango even chero ukatoenda paroad apo ukati izvo ndiri kutengesa moto mwenza moto unopisa kuti ndiri kutengesa paroad apo ukava outstanding unotengwa moto iwoyo wanyepera vanhu tamgona moto uyu uri right because ndo moto uyu ndo same moto wakabvira time yaMoses iye achinzibvisa bhutsu dzako saka the very same moto uyu uri special uri anointed fire. Ukaitengesa anointed fire muna Facebook unoita billionaire kana uri uchinyatsooziva zvauri kuda uchinyatsogona kuita zvauri kuda kuzviita handiti so handidi kukuwastirai time ndinogona kungomhanya anytime soon saka vamwe ndozoti negerongo risina kunyatsoonana tikamhoresana handiti, but tiri tese rambai muchiita kuti moto ubvira handiti. Anyone anofila kuti anogona kunge achida any support from me, not financial support because handina finance handiti ndizvo, any other support yaunogona kungofungidzira kuti unogona kunge uchida, come be free. One chinhu chekutanga ndechekuti inohwacha handitombori musanadi saka usambotye unonyatsosvika tasvika kudhara ndatichida all this. And izvozvo ndakutopedza album rinonzi the Chiborani album mazvinzwa, and ndakambofambisa nyaya yacho ndichiti any poet anofungidzira kuti ari comfortable kunge achikwana paChiborani album uya emailining soro nyaya ndakaitaura ndichiti anyone anofungidzira kuti anoda collaboration kuti tiite tese paChiborani album come andizvo chiriko Chiborani album. And some of you wonder kuti why ndakafunga kuti album rofanira kunzi Chiborani handiti Chiborani maybe munogona kunge muchifungidzira kuti Chiborani chamunofunga, but tiri kungoti Chiborani chimbori chani Chiborani zvachinoswerera karati kunge jekichani. Anatindo nanatindo ndo vanoziva Chiborani chine mvura inonaka, chimwe chinonetsa pakudhaya asi chichibuda yakati wadei Chiborani, chimwe uchibuda tsinga kudhamba kuti chibude mvura Chiborani, asi chimbori chani Chiborani zvachinoswerera karati kunge jekichani. Chiborani chimwe unogona kuti chichegwe pamba pako asi chigopedzera chaacheraini Chiborani, chimwe ugochichera pamba pako ugoisa ganjo namakii nejurawo ugoisa imbwa dzinorinda paChiborani, asi imbwa dzacho dzinorinda dzigopedzera dzakutomwawo pane chako Chiborani. Saka chimbori chani Chiborani zvachinoswerera karati kunge jekichani, chinogona kuchegwa pamba pako chigonzi chaacheraini Chiborani. Moto! God, thank you so much, problems and gentlemen, ladies and gentlemen. Sorry.